Ona masawa ndozi ndakatadza sorry but chivhurwa ndipinde. Aiwa kana ndikuda munhu mublanketi rara ikoko. Wapedza kundichita? Handichatombozviita zvandakaita ndikuda handisitomboda zvangu. Sorry baby. Aiwa handisi kuda zvaizvozvo. Inda baby. Ona iwe chiona uri kuenda kumba kwenyu chinonyengerera muroora wako kuti hanzvadzi yako iregererwe kuti muroora wako asaenda kumba kwako. Panapa wakuya kuno ndaitawo problem ndaita mistake ndatadzawo zvakaita hanzvadzi yako wakutadza undiregerera. Iwe unofunga kuti muroora wako acharegerera hanzvadzi yako sei? Hanzvadzi yako inoregererwa sei kana uchitadza undiregerera? Chiregerera wewe. Saka apa mukutaura kuti mimi makandichita nenyaya yekuti hanzvadzi yangu yakachita. Sorry baby, anotombodaro nekuti ndakandida kudaro but pangoti ka mistake zvandakaita ndichazviita futi yaitongova mweya chinenge ndibata semabatira akaita hanzvadzi yako yangobatwawo nemweya chinebva yatongoitawo zvakashata bade but sekuru haachatombozviiti ini handichatombozviiti. Ona semakumbiro uri kuita regererwe nehanzvadzi yako kuti iregererwe nemuroora wenyu mukadzi wayo ndokumbira kuti ungondiregerera seni haumbondipawo una wikira kuti inini ichitombomerai unotombotiwo chimusoro chete. Aiwa usadaro iwe unondisoya inda kusuwa inini handina inini moyo wangu utori pasaidi. Saka ona muroora wako akasvika achinzwa uchitadza kundiregerera deka hanzvadzi yako chirikadza kuti hausi kundiregerera hanzvadzi yako inotochema kutoti sister inda musingaregerere murume wenyu mukadzi wayo anonga asina chitomboregerera marriage kana kuti tatokuitirana na emotional blackmail zvichiri zvemarriage here kana kuti haisi blackmail but nditongotaura kundiona iwe zvitoro zviri kusaidi kwako iwe muroora wako cheche akanzwa kuti tete vakuda kuramba murume nekuti murume wakashitaka hanzvadzi yako inotorambawo futi iwe anototaona nyaya ichocho. Amengo tiyaona ndikuze but ndikuite zvanhasi. Aiwa but ndongoti waaccepta sora nditi. Handisati ndanyatsa.